Vatari tasvika muchikamu chechitatu tiri muchirongwa Mai Chisamba show umo tiri kukupai mhando dzemitemo zvizhinji zvamunoshuwira asi tambovimbisa ndoramba tichingotaura kuti musati tasiya zvimwe tazvisiya nebhoni nekuti zvine nguva yazvo. Nhasi tiri kungotaura zviri kutibata zvatiri kugara takaridzirwa nhare nevanhu zvatiri kugara takanyorerwa nevanhu asi tisati tapinda muchikamu ichocho regai ndikutendei zvikuru ndikukonai zviuru nezviuru muri kufarira Facebook page yedu yenyu inonzi Mai Chisamba show official. Aiwa rambai muchingouya muchitaura zvamunoda. Tinovimba kuti muri kudzidza zvakawanda kubva kwatiri tiri kudzidzawo zvakawanda nenhunha dzenyu dzamunoda. Tiri kuendera mberi tine magweta maviri abva kuzwala magweta echidiki varoora vechidiki ava vari kutsetsenura mutemo. Ndinoda kuti Rutendo timbotaura nyaya yekurwa. Mazuva ano upenyu hwakaoma. Upenyu hwakaoma mukati menyika yedu asi isusu hatikurudziri kuti kana zvinhu zvaoma vanhu varwe, vanhu vatukane, vanhu vashungurudzane. Indogara nichingotaura chete kuti kunyange kukasviba sei kuchaedza chete. Zvakaoma pari zvino. Hatigoni kuzvivanza kuti zvakaoma. Asiwo izvozvo zviri kukonzera vanhu kurwa. Baba pamwe wapiwa kamari kekuti endai munotenga muriwo, vanotenga doro. Pamwe amaiwo vapiwa kuti endai munotenga sipo, vanotenga ponzi. Nokuti kune vanhu vanofunga zvakasiyana siyana. Asi dambudziko herino kana vanhu vaenda kumapurisa, vamwe vanozotiridzira nhari kuti inini pandakaenda kumapurisa ndakatyotaura nyaya yangu ndabva ndakusekwa. Vamwe inini semunhu wemurume takamboita nevarume vanorohwa kana madzimai vakanga vabva kuvarume svinurai tikataura navo vachitoti tiri kutambudzika nokuti kana wasvika kunzi unorohwa nemudzimai maita seko vamadhindwa kudaro kudodwa. Handizive kuti pakunomangara apa takatarisa mutemo pane zvingabatsiridza vanhu vedu here. Alright, maita henyu Mai Chisamba. Patinonge tichitarisa nyaya yemhirishonga mukati medzimba handiti inonzi pachirungu domestic violence. Pane mutemo utoripo unonge uchitarisa kuti kana paitika iyoyo domestic violence munhu anofanira kufamba sei. Pamwe dzimwe dzenguva munhu anoti aenda kumapurisa anoti asvika paya kana pachaji ofisi pakaunta yekutanga atotanga kurudunura nyaya yake yose. Saka uchazive kuti ari kukuseka mupurisa ari patrafiki kana kuti munhuwo zvake akangomira uri kufunga kuti mupurisa ari musivhi kana kuti chii chiri kuitika. Ivo vapurisa vanotokurifeya kana kuti vanokuitisa kuti uende kune inonzi victim friendly unit. Victim friendly unit ibato riri mapurisa asi rakatotrainiwa kana kuti rakatodzidziswa kuti ringe richishanda nenyaya yemhirishonga yezvemudzimba, domestic violence. Saka ivavo vanosungirwa kuti vabatsire panyaya yemhirishonga mukati mudzimba. Kana uchida kuripota havakuudzi kuti dzokerai kumba munotaurirana. Kana vachiziva kuti apa paitika kakurovana karipo tinofanira kuvhura dhoketi, vanobva vatovhura dhoketi vokwanisa kuona kuti munhu aenda kunosungwa kana kuti aendeswa kumatare. Pamwe vanhu varovana vabvisana mazino vanobva vatokuendesa nekuchipatara kuti unotorwa zvinoda kutorwa vachivheneka vana chiremba vachiona kuti kukanganiswa kwawaita kwasvika papi. Dzimwe dzenguva pamwe kwangova kutaudzana kwemuromo vanokurifeyawo kune mamwewo mapato ehurumende anobatsira kana kuti emitemo anenge achikubatsira. Dzimwe dzenguva vamwe vanotodzoswa kwatiri isusu kutora anonzi maprotection order. Pada pamwe muri kungonetsana, muri kushungurudzana mukati memwoyo, muri kushungurudzana nekuda kwemashoko asi hapana chinobatika, chironda chinenge chichibatika, tinobva tabatsira vanhu kutora anonzi maprotection order. Muri kunyatsozvitsanangura mashoko makukutu Rutendo nekuti vanhu vakawanda vanofunga kuti mhirishonga kurohwa chete kana kungotsamwirwa zvisina shumo kana kunyimwa bonde kana kunyimwa chekudla, ungave murume ungave mukadzi. Kana muchinge maita mukadzi nemurume zvinofanira kuti zviitwe semhuri zvinoitwa nemhuri. Asi mazvitsanangura zvakanaka kuti kana vanhu muchinge masvika pamapurisa tsvagai ivavo vane tsindidzo, vanotaura nemi nekuti basa iroro vakaridzidzira. Tikuramba tichingodzinonga tikadzokera kumashure tikadzokera ndakumboita sei ndodzokera kumashure futi Geraldine. Vamwe vaiti Mai Chisamba ini ndashupika mumba umu. Baba mari vanayo havatengi kana chinhu pano asi vanotoda kuya uchidya kuti handidyi muriwo
nyama iri kupi? Vana vanoenda kuchikoro vanenge ndoda kuona mabhuku asi havabhadhari kana fees havaiti sei. Tambotaura nyaya yementenance kamu zvimwe zvapfuura. Vanhu vari muwanano vari mumba, vana mai vamwe vanotaura kuti ukataura zvementenance unozopagara. Ana babawo vamwe vanotya kuti zvino kana vari vamai vari kusenza ukataura zvementenance. Zvinogoneka here pamutemo kuti vanhu vari muwanano vatorerane maintenance vagoramba vachigara semukadzi nemurume? Ndinodaira kuti zviri kuitika, tiri kutoonawo zvikuru kwazvo nyaya dzakadaro dzichiitika, vanhu vachitotorerana maintenance asi vachiramba vachigara vese. Mai vanogona kutora maintenance kana baba vachitora maintenance vachitorera pachavo kuti inini ndakuclaima maintenance semudzimai wanhingi, ndakuclaima maintenance semurume wanhingi nekuti haasi kundichengeta. Asi maintenance yepakati pevanhu vakaroorana inongoita chete kana paine muchato, vanhu ivavo vaine muchato. Kana ndichiti muchato ndiri kureva either 5.11 year yambotaurwa naMai Chisamba kana kuti imwe inonzi 5.07 yekuti makabvisirana pfuma asi makazoenda mukanotora chitupa chekurakidza kuti makachata. Iyoyo inokwanisa kuitika. Vabereki zvekare vari kutogara vese paine mumwe asiri kuchengeta vana, umweona kuti ndinenge ndaakuremerwa, ndiri kukundikana, anototora zvekare maintenance kuitira vana vari mumba umu. Nekuti ndamboti paya kana tichitora maintenance yevana tiri kuita zvakanakira vana. Saka kunyangwe tiri mudzimai nemurume vari muwanano, zvakanakira vana kuti vana vange vaine cheuviri, nekuti panenge paine mumwe asiri kuchengetedza zvakanakira vana muwanano. Ndinoda chaizvo kutsimbidzira kwakaita kuti zvakanakira vana vadiwa vatariri zvamuri kuita imimi, mararamiro enyu akanakira vana here? Sekutaura kurutwa nemagoita edu, hapana chakakosha sekukudza vana murunako, chakakosha sekukudza vana vachifara, vaine kodzero, vaine zvakawanda zvakavapoteredza. Nekuti vazhinji vanongoita vana vanongokurawo sevana vakiti, mwaruko. Zvinoda vana ndo zvakanaka. Asi tiri pamutemo ipapo, kune mutemo here? Nokuti muri kuti zvakanakira vana, ndo pandautorera kuti mutemo unoti, ngatimbotaura kuti ndibaba naamai vari kunetsana, vanhu vanorwirana vanaka. Unonzwa vana baba unotifonera Mai Chisamba, vana vangu vari kutambura, amai vacho vari kungoita zvavo zvekutenderera. Kana kuti babavo vanotifonera kuti mai vari kungotenderera. Panoitwa seiko nemutemo ipapa? Nokuti vamwe vanoti panotariswa mazera evana, kuti vana vezera iri vangagara nomubereki uyu, vana vezera iri. Asi ngatizozvipindurai muchikamu chinotevera. Ngatisanganei muchikamu chinotevera.